Iwa uya pamberi pedare rachangamire Dotito upindure nhau yako yekuti unodanana nemudzimai wangu wakapinda mubedroom mangu maskati machena. Nhau iyo changamire dare makukota mukabva pari kwena mukadzi wangu wauya naye inini ndakabuda musi wa 14 April ndakabuda papa ndikaenda kunosunga foja kwahore kuna kwatezvara unin'ina wangu. Ndaenda ikoko funga tikaswera tichisunga foja tadzoka pamba funga ndakasvika vabi vangu vakagara pamba asi kugara kwanga waikaita kwakatosona ndabvunza ndakati kochii kugara kwakadai so handisati ndambokuona mazuva ese zvachinzi hapana mukuhwara here zvachinzi aiva handisi kuhwara. Ndofunga musuwo wakabva vatambira shoko refoni kuti mwana ari kuhwara kwana atezvara bva vandiudza zvachinzi nini ndakutobuda. Ndofunga wakabuda zvokumhanya ndikati komadi kuti tiende tese zvachinzi hazvikukwanisa kana tizotera muzitele basi ndati ho. Ndofunga kuti vanhu vasiya badi ndobva waenda ndobva ndasara zvangu ndaitobuditsawo foja bound ndasiya kumba mangwana makuseni acho ndobva kwauya kamunin'ina kangu kadiki tingati 12 years zvachinzi mukoma dhonya yakaitika pa nezuro tapi wakapinda mumba menyu masikati takamunzwa nyaya yacho vakutaudzana mushure monga abatwa nemukadzi wake arumbe mukadzi wake akuchema tachiti ho zvachinzi ndo zvakaitika vanhu vaitaudzana vachichema varumbo ndachisumuka nandaenda kuna adzimai ndo ndasvika ndobva ndiudza zvachinzi ashu ndonyaya yakaitika nezuro mukomana akapinda mumba masikati musiku asi nini hanhu akuda kukwanisa kukuudzai muri mega ndakati amugunonita se kundurova kana kundikwadza ndati aiwakataura zvachinzi hanhu akukwanisa kukuudzai muri mega. Ndobva tabva ikoko ndobva tasvika kumba ndobva tamushedza mukomana ndobva tamubvunza kwanga musi wa 16 ndobva tamubvunza tava tatiko nyaya yakafamba sei kuti uzosvika kuita se kupinda mumba mangu masikati machena. Vachinzi ashomba ndadi ndakapinda saka ndofamba kwakaita right koma spiritizwe Yeshua nyaya inoda nemukadzi wake nanyepo asi nyaya yakaitika yekuti tizosvika kumabao ndakasvika asi nyaya yangu yakatsona vakadzi vake vakaya kuseni ine madzimai angu tichisonga inini chiketa foja madzimai angu anenge achisonga madhumbu ndiri pamusuku wauya kubva kumba kwavo mamukaseivha usvika mumba wabata foni yangu inini yandinayo watanga kuona mavhidhiyo inoti panana noiziva kumba kwati ndotanda everyday kumba kwangu ano everyday saka ndingasana wapedza kudaro ine vakabva navamwe ambuya vangu hanzvadzi yava vadiki vasati varohwa vakawana kugara basa saka ndikati aina ndichakwanisa kusunga madhuku pana ambuya ndichisiya zvangu ndichienda kurara zvangu kumbo wasara madzimai vangu nambuya vangu vakadzi vavo ivavo nambuya vangu vadiki ndati madzimai mozorongedza foja munhu ishoma tabuda mandorarama wasara vava vega vega vapedza foja yavo mushure mekuti inini ndisati abuda madzimai avava ambuya vangu vakataura vakati umbo tadika chibage nemanhanga munouya mutya sie mazuva ese vachiudza vakadzi vangu neni tiri pamwe chete tisati abuda oraiti vanhu togasira tichijana tichipanana chikafu enda kurara madhamu wangu wangwachibika ndabamwana ndichienda kwambuya vaya oraiti buda madzimai angu vaenda wadzoka vanzi ashoripa ndichibika ngati oraiti zvikanzi vanditaura vakati chiuyai tore chibage chii pamwe chete neni madhamu wangu vati oraiti inini mandakati ndavasumuka mandaenda ndegani kumba kwavo shuwa ndakaenda kumba kwavo asekura vandasvika aswera mbuya yangu wacho vadiki vakagara ndati maswera sei havana ndaira havanyasoona mandati amakrisheni vanzi batarenti ndikati ndauya vabuda vanzi shuwa vakamira paberere vamira api ndakamira andikaifuniseti madhamu angu ndopa takamira ipa madhamu ndopavati mhanya zvakanzi batarenti kuzoti pane nyaya yakamuta kwasabu pane nyaya yakamuta kwasabu mudana vakadzi vavo ndikasuno izvozvo anwa havapo makaona muri panapa munoti chii nenyaya iyi chaikemoba ndopa takatanga kunetsana namadhamu angu shuwa vakachema akusukunyeba vakachema kuenda
akachenjera naye asi kuchenjera kwako kunomwe mauri kukurita chokwadi mumwe uchiviga naye zvakanaka madzimai wava ndiani wako zvakanaka madzimai ako arikari kumba ari kumba kwavo andei makore kuti kakurumidzi patsanangura uyu nyaya yesongokatepekera handi wambunzawo pano vanhu vaseka kana kuti bopo vataura iwe vanga vachitonga kumashuro kuno nyaya yakambotaurika ikataurwa kwasabva kukuti iwo kudanana nambu yako ndizvo ikataurika asi bvunzo tiri kufamba right uri kuzviziva kuti inini ndinochifungidziwa uko but vauya manje akadzi vava kumba kwenu ndobva vataura kuti uyai kumba mujemanhanga nonyemba vaiziva muri mese iwe nemudzimai wangu vaiziva kuti munoda manhanga nonyemba makazoenda mulangani kumanhanga nonyemba akatanga ndia ayo inzwa wati iwewe pandikavasiya vachisunga foja ndaenda korara nokuti papa anonyatana ini ndikazobuda vaenda ndobva ndaenda kuti kumanhanga mudzimai wangu ndobva achizotera vantu vakatokamira paberere vachisenda mavhidhiyo asi zvota pokutanga ndo vakaenda ivo adzimai vako vanochifungidziwawo here chavemboendewa kumusha iwoyo kuti vanodana nouyu kana kudana nevakadzivya auna chakukanzi nanhasi uri kumbonzwawo zvokuenda kwawo zviri mudandaro here azvimoka zvako zvapinda apa wai wagara unokafungidziwa kupi ikoko wanzisa here ndobva wachizonjenga futi mukadzi wako ndobva waita se ndobva waenda kumanhanga nonyemba uye mukadzi wako ndobva achisvika kuchivara manje kuri pa wambonzwa zvataurawo uye ataura kuti ukapinda mubhedhu asiri zvawataura mukadzi wake uye akamuti ndakacha kuti nditaure muri tiri tega kuti munokuvara dei mukadi mungataura ndopa wakazosvika vaivivi saka unofungidzira kuti dei dzadziri nyema nokusenda mavhidhiyo mukadzi wake anotizire pamba mukadzi wake kutiza kuenda pamba kusiko kuti akatize nenyaya idzi aimanikidza kuenda kudani mira wakadaro ukazoizana tete hambo yangu pamusoro makurukoti naui pamwe ndatadza pane pairi kunzi yakamboenda kuna sabhuku adiri ndanzwa zeve rekuti kune vanga vachitaura tiri apo vachiti sabhuku vacho vakatonga nyaya iyoyi munomumba munomu varimo havangagoni kubatsirawo kuti pakana varipo varimo here yaipedyo uye mukomana uyu tapitwa hei pane imwe shona yataura somabhebatawo inozikanana inoriviwe mamboizwa maizwa ndii orit anoisabuku sabhuku unomboda kuti mupfumi mutipowo chete kutiko ndauya maikagadzirisa vana venyava yaimbova maringendezviri pamusoro nhau yakauya kudare kwangu nyanga ino yekuti uyu mukomana nzi Raymond mudzimai vake akanetsana naamwene wavo mumunda saka nhau yauya chigaisa nhau yekunetsana kumunda mudzimai vanhu vakabudisa muromo wokuti amai muchandibhadhara mumashoko amukuita se yamukutaura panakati imi amai chitsarangurai nhau yenyu yamukuzoti mimukuti amwene muchandibhadhara nokuti mashoko endakataura kumba kwedu ndakati amai vanhu vakataura chiti amai mimi vanova mudzimai uyu vakati amai mufamba muchitaura kuti ini ndikudanana nabatarendi vanova batarendi avo muti ndikudanana nabatarendi tikati iyi nyaya ikandakadai so indira sei inonetsa yakunge inomakuwa kuva mukati kana pane chokwadi chabuda chi pachena
ndofunga ndikazoshedza vanhu yaitaunza itaura nhau dzedze ndakavashedza vese ndada kupedza makuwa muvhireji munopesanisa vanhu funga vanhu endakavashedza se vakauya ndakati imi nyaya yekufamba sei akawanika nyaya nokuponderana ndikazongogumira pamufana mudiki ndikazonanekunadanwa nyaya yemanje sikazochabuda pachena saka kasonza uya akataura kumbodishi nyaya netaura iye yazobuda pachena ndazobatawo kupi kumba kwangu ndomizva ndikuitawo nyaya iyo sayamanzoti sabhuku payapindura yasabhuku aisvika kungopona ukangomira kutochema aichema achiti nyaya yakamboshaku asi mozonwa muri panapa saka ichokwadi ndio machena ndio pointi yaichema wagara waifungidziwa ikoko wanzisa iwo ukaziziva asi ukakwanisa kuenda kwaunofungidzirwa mukange makaona muri 2 muchisenderani mavhidhiyo mufoni muri vaviri zvenyu kwaunofungidziwa iwo ukapatora kunge pakareruka ipa waivavaridzire kwaunofungidziwa chakaitika pamusoro mone chakaitika vanhu havadi adzimai vakabuda adzimai vakabuda enge kwababa sekuru vangu vanodya kusengiswa maningi vakahwara vanouya kumba kwangu rega ndiudze uzive nhasi udzidze uzodzidzisa vanhu kana makabatsirana zvinenge harisi license yekuti munyengerana ape mukaonana ezimunguwirirana iso izo nhasi umorisana asi maimbojirana sadzaka watonhaka pasi pa ndosaka pakumba ndikukunzwa kuti ukazi waenda kudya manhanga pakatouipawo kwadzimai vakakadi kudyiwa manhanga acho ende uyezve ukazenda wakaijira bedroom sei usingajiri nekuti ndakanaita zvacho madhama akatasosvika timusina mavhidhiyo muri pai tiri paberere kuti ndikuti makatichida manje makasenderana mavhidhiyo muri paberere anditi hungu ndambuya vako hungu unopasvika hungu munodyirana hungu munowirirana kokuzenda muberere imba dzasiku toti mukicheni de vakakwana vakagara mubhenji zvako chisenderana mavhidhiyo vakati muzukuru panapo kuitei ko muberere sei ukazenda muberere usinaenda mukicheni muzukuru akasvika anoenda muberere kandi mubhedhuru kana kuti mukicheni pane kicheni ingasusu wadi kupinda ukasusu kuzenda muberere pamakazima mukagara ambu ndima mukagara ambu regai maita basa tinogona kupedzerwa nguva tine dzimwe nyaya dzakawanda dzatina nyaya dzakadai dzinosiririsa zvida vachangotanga kuita mushaka vakomana mavakaita vana vangani nemudzimai wangu pakasatosimbwa paperi kutoparira kwomusha anogona toparara mbaiyoyo saka tingatasira zvakada saizvi kuti misha yevana vadiki vari kutanga musha iparara nyaya dzakadai so dzinosiririsa handiwanzwa vakuti nyaya yekuti akakunzi ndida kuti auye kuno kudare paakanonzwa kuti auya kudare ndobva atotiza bhaita kumusha kwavo kuzi nyaya yekuti auya kuno ndopaizotaura chokwatisi zvamakaita imini panyaya iripo ndeyekuti uda kuwanda nechigunu asi miri wese uri pachena nyaya iripo chaichai ndeyekuti wanga uchidanana nemukadzi wemurume ndo nyaya iripo ndisingada kuita zvakawanda ndine makomplainsi atobva kuti haisi nyaya yekutanga yemurume uyu panyaya dzotobuda kunzi dzakatowanda akasike kutanga sabhuku taurei chokwadi hamuna zotaura sabhuku zviri kunzi murume uyu haasi mukadzi uyu wekutanga kubatidzwa naye zvinonzi ndomana kunge ziri 2 kana 3 zvakatoitika asi hamusina kuda kutaura bozi mwana wenyu vamunotungamira vana munotungamira atonzi nhubu hasi wekutanga mukadzi uyu but hamunada kuti muzvitaure sabhuku saka regai tingapedze nguva murume uyu ane mhosva yekuti angachidanana nemukadzi ndiani wako wemuzukuru ndasekuru saka usekuru iwoyo kana nemuzukuru iwoyo wapedzera hwakuti maakupedzera paukama hazvina basa kuti akarwara ndiwo waimubatsiridza saka mukumubatsiridza muhwere hwake wakutora mukadzi wake wakuti handipanei azvidiwe zviri pachena kwakutora mukadzi wemurume chii chauri kuda kuti akubhadhare uchitaitora mukadzi wake ini kuti andibhadhare naida mombe mbiri nekuti handizivi kuti
iye vakatanga kudanana rini nhasi ari kuramba asi patakamushedza akatobvuma foni iyi ndogona kuti opena audio yachimuinzwa ndozvimwe zvacho zveumbowo kana mauya mudare mambo uyo ari kuramba zvake asi ndine umbowo uinzwai ndatapedza kare handiti ndinoramba une umbowo uzere but nyenyaya umbowo wacho asi zvazvi zviri pachena kuti murume uyo ini handida kuti upiwe mombe mbiri achakupa mombe nhatu handiti ndawedzera imwe chakupa mombe nhatu mbiri zauchaii wobvadzurira mari yekuendari handiti iwo vari kune mhosva aa kuti upe mombe nhatu murume uyu panopera masvondo matatu kudzida mombe idzodzo dziuye panapa nemari yake yedare ubvavo murume uyu urega kuzvipamidza kuti zvokudana nevakadzi vevanhu azvitendero hapana chimina here apa ukama wacho tibatsire makurukota uyu ndiani wako wati ndani utaura kusekuru wacho dudza sekuru ndakarongwa kwa atite ndakatora mwana watite wangu pane makuna kuna ari papa zvozoda hwai chena nemombe yekumhondoro nemombe makuna kadzaa mombe 5 mombe 5 unowana kuti ubhadhari wazvinzwa akuna kuzozvipavidza kuti atinoda mombe 5 dzaunofana kuya nazo nehwai chena zviri kuzvika hwai chena yayo ngaitange kwaine mombe yekwemai makuna kuna tichenure dunhu zvamuri kuda izvozvo zvokuti munotorana paukama zvikutarisa mvura kunaineta kuti anzara muri muri kukonzesa zvinizvo une zvipo zvauchada here kutaura mufana uya panopera masvondo matatu wopiwa mombe dzako munomudara nini ndonosaina